Mai. Ah, yes. Mai. Eh, ah mai. Marara mai. Ah, tarara zvakanaka. Ndarara. Ya sure, ah tatopedza. Ah Ndakachinja tapedza. mattress. Ah, Ndakazviona. Therapeutic. Ah, ndakazviona mai. Ah, thank you very much mama. Eho, ndii mwakaita Sikana. nyine grocery. Ah, muno zvinotendwa here mai. Tizvo zvinodari kwandoonowa padiki slow slow. Iwowe. Eh. Iwowe. Unoziva here kuti mwana womusikana ndiye unokuchengeta. Ndizvo chaizvo. Akora angu ese asi kutumira. Oh, ha, Eh. ha, kuwana kwacho Eh. pamwe achatumira mai kundoti pamwe pacho anonga azvino hazvisi kubaranza kana zvisingabhalanzi. Eho. Ana- Muchizotengawo zvidono. Munobvunza mai pane chidono here chasara? Oh, zvidonho ndo zvipi mai? Hmm? Zvidonho. Zvidonho. Ah, zvinyi? Eh? Zvinyi zvidonho? Ndarasika. Zvibingamupini zvinodiwa kuzoti eh Hora, mira ndikubate zwi racho zvidonho ndo ndichataurira mai Nadia Ah, akaziva kuti zvinyi. Hazvizi Ndode mushonga wetsvakusi. tsvakusi. Zvirya zvangu izvi dai usi mwana ndakufukurira. Kuti pana angu 5 iwo uri wachi 5. Zvirya zvangu zviri kusvipa izvi. Oh, Pakukwizana kudai zviya zvi. zvokufamba. Eh, eh. Maapetito. Mai? Maapetito. Right. Mukwambo Ah. mwana. Mwana. Ndosati kuti pana angu 4. Ndotoverenga kuti iwe uri wechinyi. Wechi 5. 5. Eh. Pakauya mai Nadia kumasungiro. Ane bhurukwa rakaera. Asi makamawana Joni. Iwo Ah, asi. Especially. Wautopfeke matrousers zvinobuda. Iri nekaruwa apa. Baba anobvume. Ah? Karuwa apa. Ramakabva nawo Joni. Muno asi kuwana baba asitombomawana. Bhurukwa ramukati? Ehwendi. Ah, mai. Mukwambo chinyi. Ah, mwana. Ehwendi. Aya, chimirai ndinodai. Ndino ndichataurira mai Nadia Ah, kuti mai usasvi- anga Ah! ari bhurukwa repi. Yes, ashupika. Ah, ah. Ndichasvitsa. Oh. Eho. Hauna kwaunoziva kunodzimwa matatu. Iwe ndichikura ndaishukwa wazwa here. Mai mune tattoo. Tarisa apa. Ah? Tarisa apa. Apa rakazikidza iri. Baba ako akaona Ah, ah, mai, ah, zvinoita mundiratidze Ah, kuti ndiba. aiwa zvinozobuda here mai ndinoti Ah? Oh, ah, all right mama.